nhasi tashanya mumusha wechinhoi uko kwatenda kunoona hama nevadikani vedu vari kurarama vari mukati meusungwa pamusha wechinhoi remand prison. Tati regai tinoona hama dzedu tinonzwawo kuti vari kurarama sei, vari kugara sei, uye kana paine zvimwe zvinogona kunge zviri kunetsa zvavangada kubatsirwa nazvo tinge tichizouya pamberi penyu vezimbabwe kuti munge mune mutambanudza ruoko kuti vadikani vedu vararamewo upenyu hwakanaka. Muzuva ranhasi ndasangana namukoma Valentine Jinja avo vari kuraramawo vari pamusha wechinhoi remand prison. Vatati uyai tigare titaure tinzwewo nhoroondo yenyu kuti zvakafamba sei kuti nhasi tinge tichisangana tiri mukati meusungwa. Mukoma Valentine makasimba hai ndiri nani kuri sei chinhoi yakanaka kanjani chana chiri kunzwira patisutatsa ketosvikokanda majusi ndichemanheru chando mangwanani. Alright. Aiwa tinosvikudza. Mukoma Valentine Jinja munobva pari? Ndinobva kunyambira paplot number 34 muri muRegent Farm pandinogara. Makura sei? Ndane 40 years dzekubereka. 40 years. Alright. Aiwa age begins at 40 makura shuga. Aiwa kufara zvedu. Mukoma Vali, chii chakaita kuti nhasi uno tinge tichizosangana mukati meusungwa zvakafamba sei? Ndinodaira kuti chakaita ndiwo mukati meusungwa ndine munhu wandakashandira ndakasanipa mari yangu tikatadza kuzotaurira takatadza kuuya zvakaita kuti ine ndizonopinda kuvaka ucharo maichengetwa zvigero zvake vanotora zvigero izvozvo. Ndabva ipapo ndokuzonorwisana nevanhu vakanga atuma kuti ndovatimbadaini ndoinoona zvakaita kupindira tichiri kunze basa ramaita rari basa randaita ndikunze ndinogadzira motikari basa randaita ndokuwe ndaigadzira motikari. Sandokunzwa nasuno mukutaura kuti makanga mapinda kuti mutore zvigero zvazvo zvigero zvigera musoro ndakangotora zvazvo kuti ndakanga ndashandisa hasha ndangotakura zvazvo ndichisisa mama muitira basa rei? ndandagadzira motikari. Makamugadzira motikari pamachiwirirana mari iyoyo ndo yaasinoda kuzobhadhara. Saka toda kudzokera pamusi wazoitika chiitiko ichi, zvakanyatsokufamba sei kusvika mazosvika pakuti marwisana nevanhu matora zvinhu zvake zvakauya sei? Anga mambopindurana here kumashure? Chii chakatora nzvimbo? Ichokwadi ndakasvika pamba pake ndobva ndataura maererano nemari yangu akanditi chimbotenderera kana watenderera uzozotora mari yako sinewo ndakangoendawo pamba vandatanga mumadowa ndobva ndadzokera ndasvika uye atotanga ndobva nditi aiwa nguva yekuti utenderere handingambokuda kuti tenderera unongoenda panze nekuti wakuda mari yako zvinova zvinhu zvakandibata ndobva ndadzokera kupawa sandakazomwa doro ndakutomira ndingamupedzera sandasvika ndokubva ndakasvikaona iasisipa ndobva ndazopinda anoushandisira kushandira kugera ndakazotora zvigero izvozvo zvendabuda ndakazodzokera futi kupawa ndobva ndasungirira zvigero zveshe pamutumbi. Saka wazoya vanhu vakanga vaona zvaitika kubvaomudza saka iye akazotuma vanhu kuti ndamutora titaurirane ndakazoshandisa hasha kuvanhu vatuma ndova ndakazokuwa futi. Saka ndadaro ndakabva ndadzokera kunhu sendi kwacho ndobva ndakazoona polisi kusvika zvazviri zvinganezvigero zvigero ndikanyepa unoti pandakangozvitora ndakangozvisanganisa zvangu zviri pachitebhuru seni batoo nezvinhu zvaitoirwa ndakazva zvigama nazvo kuenda nazvo zvimukaisiwa. Saka maiti muchazomai maida unotengesa muri kavhe mari yenyu kana kwayanga dzanzingori hasha kuti kana iye ndatora zvinhu zvakanozvikana mari yako zvekutengesa narisina. Ko vanhu ava makazorwisana navo chii chakazoita kuti murwisane? Vakauya vaine chisimba here kana kuti makatadzanzwana napano pakuzosvika pakurwisana? Ndingati vanhu ava kuya kwavaita handina kuona chakaita
asi ini ndakashandisa kutapa kana ndakananga ndakawira namushandisa kutapa kuti handinzi avo ndozvakuita saka alokwana sire munhu wangu chikoro kutembo saka makazombowanire mukana wekugarisana pasi zvichida nemunhu anga nechikwereti chenyu nevakomana vamakazoorisana navo? ndasungwa ndamutomakuza ndinosungwa saka mapurisa achisvika akati mapurisa akasvika vangosvika kuti iwewe une mhosva pinda mushopu memunhu uchitora mukuru wako wakada mhosva tikusunga nayo saka maenda kudare makanotongwa nemhosva dzinzi? ndakatongwa nehandle of land and assault. saka makabva mapiwa nguva yakareba kutanga ndakapiwa handle of land 12 months ukandabvisiwa 6 months so ndokandasipiwa iassault ndakapiwa kuti 2 months ndabvisiwa 1 month. saka pamwe chete mukusevha nguva yakareba sei? pakuti mukusevha 6 months 7 months 6 months 20 days 6 months 20 days saka sofa makapa 4 months saka tongoti kwasara 2 months. muchitongwa muchiudzwa kunzi shamwari takutonga machi 12 months pekutanga makazvitambira sei? zvinova zvinhu zvobata ndodzwa ndokuenda kujeri zvosingawaradzi munongone saka asi chokuita vane basi razvizvo zvezvaiitika then ndakangozvitambira tovimba uchikunzwa kumakanga muine mhuri zvichida pamwe mukadzi nevana vakazvitambira sei? chokwadi iripo zvinhu zvaunongokwa zvavakangogamuchira kuto zvatiitika vanavo mutongowanikwana ndizvo vakateera here kumakosi? chokwadi ko panoitwa mazuva yakatonga mafamily mazuva anayo pafamily week ndinodaita kuti ndavabatikana patishamwari yangu ndo yakauya anawandi kondaigara tikazoparika mhosva iyo. nhasi uno tauya kumabvare nekuda kwekuti mune mabasa mamwe amukurarama muchiita mukati mesungu mukati munomu murikuita mabasa tichiri kungoendera mberi mugadzira mota then kazosvikaofuka kuti tawandudza kuita zvirwere kuti zvirwere ndaoita izvozvizvi ndo zvimwe zvechimwe zvatiri kuita welding ndozi ndanzwa kunzi mabitaura zvinyaya dzemota welding makambonyatsoiita here kunzi kana kuti kunozondoka makunyatsoti ndakuita welding? kunze zvava zvezvo kuti simbi dzemota dzakatyoka tainama but muno mukati ndinoti ndawandudza ndakuchiita zvewelding full time kuti takugadzira zvakawanda tsamuri kugadzira zvinhu zvakaita ndechei kuti window frame tinongogadzira zvichienderana nezvinhu zvatiri tinazvo fimi dzatiri tinadzo zvatiri tichingona ndoda kunzwisisa kuti ndikuona muworkshop mune zvinhu zvakati wandei zvimwe zvandikuona kuti zvichiri kutogadzira workshop inongoshandira Zimbabwe Prisons and Correctional Service here kana kuti muri kuti vanhu vane mabasa futi vari kunze ngavautraitire basa ravo zvichida pamwe muchiwana chouviri kuva pamabasa anenge mavaitira chokwadi workshop yedu isusu nevari kunze zvavawanza kuti vanokwanisa kuuya nazvo then vanoitira pano tovaitira haisi yemapresidenti chokwadi. kana munhu achida kuuya toti ndini zvichida pamwe ndiri kuvakawo imba ndoda kugadzirirwa marambo frame mador frame munganzwisisire kuti ndinofamba sei gwara rachona kuti ndisvike kuworkshop zvii zvingadiwa kuti ndiunze basa rangu riitiro panapa?
ya zviri zvopa kwaanenyepa asi chandozwa kuti kana pane basa rinenge rauya tinotambira basa rirauya nasekuru watoshanda tizvofamba aiwa ndinovimba vachazochekesa kuti vanhu nemabasa vavanoda kuitira vanozvifambisa sei ko mota dziri kuuya here kuzogadzirwa ya mota dzinogadzirwa mota dzinogadzirwa especially dzepano mune dzamunospecialize nadzo inoitwa munonzwa achiti ini ndinogadzira mavhidha chete munonzwa achiti ndiro matoyota munonzwa achiti ndini ndinogadzira marori ivi munogadzira mota dzakaita sei ya inini zvodaira kuti mwari vanenge vakuonetiroonyasha ini ndinogadzira zvini marori matractor mota diki dzose chero chauya mota yangouya longe dingo ine inji inogadzira hydraulic matractor kunoita pamabasa enyu pane here zvinhu zvamunoti dai Zimbabwe Prisons and Correctional Service yatwandira zvakati basa redu rinoenda kumberi uchida pamwe ndezvekushandisa zviripo like matools shandisa panapa wekubedi tinotariswa dai anga aripo zvinhu zvatisina zvaita zvakare semajeki ndozvo zvatonyanyura like toolbox nezvemajeki ndozvo zvatonyanyura pana tikaitawo zvimwe zvitokwanisa kugadzira kuti vasonomuka ndinotenda muchimafana samatiko kundikwasara chi 2 months nhasi uno totenda kupai mukana wekugara makatsarisana nevanhu vamunokanganisirana navo mashoko amungada kutaura kwavari munoda kuti chi mashoko andinoda kutaura kwavari ndekuti kutaura kuti iwo ngava vanhu vanotitambira kuti zviro zvinoitika kutadza kuri mungwana zvitonga kutadza mukuziva kana kusaziva kuna asingapari mhosva asi chokwadi chiripo ndekuti ndinongovasirawo musho kuti ngavarerusawo moya vatigamuchire sezvazviri kana vakationa zvataingowe kudhara ndizvo zvapana chakachinja nekuti takasungwa zvataingoita taingoita naivo vari panze vaone zvavanoitawo asi nenyaya kuti kana wasungwa unogona kuzogova munhu akashata semunhu anenge asungwa asi kudonenisawo kuti vatongofanana saka ndoti aiwa zvinowanika kusungwa kuripo hamusisina vamuchanonwira doro aiwa zvezvi panapa ndinodaira kuti todzidziswa kugarisana navanhu zvakanaka aizvo zvinodzidza ndaraiti kuti tichasvika nguva yekumbonwira mudoro aiwa yangu yatitakurawo tinofanira kutaura towirirana beni kana tatadza kura totsvaga notiita kuti yanai saivanochangononwira kutandara aiwa zvetononwira kutandara chete aiwa ndiro kutandara siromusa tinotenda mukomavhali ndoziva iye matimuri pafamily week yenge ikabatikanawo yakatadza kuuya zvakakosherei kuti hama dzedu kana kuti shamwari dzedu dziuye dzichiona hama dzokurarama dziri mukati mesuku ya ndinoona zvazvakakoshera ndezvokudaro pane nguva yekuti kana tiri panapa ukashaya munhu unouya achikuona jeri rinogona kuremera kurwadza nekuti une zvawanda zvaungochifunga kuti kumba dzichida zvichida zvinhu zvifamba so zvichida zvifamba so asi pakaita anouya achikuona unomboyonyonga zviti unotomboonawo kamucherezo kuti uri panze nekuti dzimwe nyaya dzaunozivawo zvokuitika kumba anouya achikudzawo zvinoita kuti jeri rako rifambewo zvakanyanyoonera so panouyawo shamwari unotombotaurawo dzimwe nyaya zvinhu zvakangonaka kuoneka zvinoitawo futi kuti uone sekutaura kuraswa kana washaya munhu anokuona anoona zvinhu zvakaoma ndinotenda koma valentine jinja ndizvo ndichikushura rombo rakanaka kuti nepamuchabuda chanotanga mabasa enyu mune zvakanaka ndovimba mavanzwa mukoma valentine jinja vandasangana navo mukati mechinhoi remand prison vanga vachitsanangurawo kuti zvakafamba sei kuti vanhu vachizopinda mukati meusungwa ndofunga manzwa vachitsanangura kuti ndakatonomumira doro kuti nhasi tinopedzerana nekuda kwekuti akanga anetsa kubhadhara chikwereti asi kurudziro yavatipa ndeyekuti doro ngatinwirei kutandara ngatisakuwadzanei kana kutadza
kutaurirana patinenge tisina kunzwisisana zvakanaka. Ndakamirira zeNewsbeat TV, ndiri kuno kumusha weChinhoyi. Zita rangu ndinonzi Fedhesero Chidzikisara. Iko zvino vatagara navo ndivo officer in charge pano paChinhoyi Remand Prison. Saka taiwa regai hatingabve tisina kunzwawo kubva kuvaridzi vemumusha kuti vari kugara sei nehama dzedu dzikurarama dziri mukati meusungwa. Regai tinzwe kubva kwavari kuti vari kurarama sei nehama idzi uye zvakareruka sei kana zvakaoma sei kutungamirira hama dzinenge dzapinda mukati meusungwa nekuda kwemhosva dzakasiyana siyana. Efumakadini tiripo zviri kumakadiwe aiwa tiri nani. Ndingade kuziva zita rizere kuti iko zvino ndakutaura nachief. Okay, ini ndinonzi Chief Correctional Officer Frank Nago. Ndiri acting officer in charge Chinhoyi Remand Prison. Tinotenda nekugamuchira pamusha wenyu weChinhoyi Remand Prison. Aiwa kani, so tinofarawo nekuuya kwenyu. Aiwa tinotenda chose. Ndifunga tatenderera tichitaura nehama dzedu dzikurarama dziri mukati meusungwa, vachitsanangura magara avari kuita, mapindiro avakaita uye basa rakanaka ari kuitwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service kuvandudza mabasa emaoko avari kudzidza, marehabilitation activities akasiyana siyana. Saka taiwa tingabve pamusha pevanhu tisina kuona baba kana tisina kuona varidzi vemusha vachitsanangurirawo kuti hama idzi mapindiro adzinoita, pane maprocesses ere anoitwa zvikatiti aiwa munhu akuenda kunogara ari muklasi yakati kana kuti. Saka tikade kunzwa kwamuri kuti kana musungwa achisvika ndezvipi zvinotarisirwa uye ndezvipiwo kana maprocesses aripo anoitwa zvichizoti aiwa musungwa awe paChinhoyi Remand Prison. Okay, tinotenda zvikuru. Ichokwadi, musungwa paanosvika paChinhoyi Remand Prison pane maprocesses atinoita ekumadmita. Pane office inonzi reception office, ndofunga sezvamaunza kuti reception ndipo pavanogamuchirwa ipapo. Then vapedza kutorwa maparticulars avo aiswa in record, vanozoitwa handover kuna officer in charge. Officer in charge anozovaita inonzi iyo admission counseling. Pa-admission counseling ndo patee tichizivisa musungwa zvinhu zvaanogona kuzosangana nazvo ava mujere, uyezve tichimuonesa kuti kuuya kwawaita kujere it's not the end of life. Vakawandawo vakatombouya mujere vakabuda, vamwe vakatorarama upenyu huri nani kudarika hwavanga vachitori vasati vatopinda mujere. Iye ndo patomusimbisa zvekare kuti kana uri mumwe mujere usatya hako. Any problems aunosangana nawo, feel free kuona officer in charge kana feel free kuona any officers aunenge uinawo vanokubatsira. Chero warwara usatya kutaura chirwere chako, tine clinic iri muno unorapiwa upora. Saka those are some of the processes tinozovaita we classify them according to mhosva dzavo kana kuti according to masentences avo. Ndiyo process yatinoita kana musungwa achinge auya achibva kucourt. Zvozoti kune vamwe vanononoka kugamuchira kuti aiko zvinoda kutombogara ndiri mukati memusungwa. Ndazomusanangurani nawo yekuti mune marehab officers vanokwanisa kubatsira hama idzi kuti dzidzokedzane pfungwa zvakanaka. Tingati vanotora nguva yakareba sei vanhu ava kuti vazoti aiko zvino akuita achiita zviri nani panguva yapinda ngasi kusvikamuchira, siko zvino zvinenge zvakuita zvichiita. Ichokwadi, pane vamwe vasungwa vanouya kuti kana apinda mujere zvinomutorera time kuti azvitambire kuti ndatosungwa ndakutogara mujere. Vamwe vachona vanotopinda padenial, but again tinovaita futi counseling. Tine department rehabilitation, vanomutora kugara naye pasi votora naye time vachimukansela kusvika azotambira kuti hazvishuwa ndatova mujere, vachimuudza jere inopera. Kana iri sentence yauri kupika inopera. Vamwe vaitongwa ma30 years, vamwe vaitongwa ma40 years, but vakangopika jere vakapera. Then vanozopuwa zvekare spiritual support. Tine department rechaplain, vanozovapawo spiritual support vachivanamatira nekuvaverengera shoko raMwari, vachivadzidzisa zveupenyu, vachivadzidzisa kurarama zvakanaka. Even vari mumujere imomo vanotori nemamwe macourses avanotoitiswa ana theology,
zvinovabatsira kuti vatozotambira kuona kuti zvishuwa ndatova mujere asi hakusi kupera kweupenyu, ndichangopika jere rangu ndichabuda, kana kuti ndichangozobhadhira bhero rangu ndichabuda, nyaya yangu ichangozopera, still I will end up ndava munhu waari free. Asi ndapi matambudziko amuri kusangana nawo maererano nekugara kwamuri kuita nyama dzemukati memusoro? Ndingangoti main challenges atinosangana nawo pavasungwa inyaya yemavisitors. Vamwe vachona pavanoparadza mhosva payapo vanoparira dzimwe hama dzavanogara nadzo kana kuti shamwari dzavanogara nadzo, saka vanenge vaine bitterness zvokuti vazouya vachimuona havauyi, saka zvinokonzera kuti musungwa dzimwe nguva anogona kutopinda padepression because anenge akufunga kuti zvino hama dzangu hadzichandidi, pandichabuda ndichazonoita sei. Saka ndo mamwe machallenges atinonyanya kusangana nawo iwayo, zvokuti musungwa akadaro iye anenge achitoda help yakanyanya. Pamwe dzimwe nguva anenge ane zvaanenge achidawo kushandisa mujere zvinenge zvisingawanikwi kuno, zvokuti hama dzake dzogona kumubatsira but hakuna munhu hakunenge kusina anouya. Ndo patotozopedzisira takuita chipini toona kuti musungwa wachona angabatsirika sei since asina anouya kuzomubatsira. Vamwe vanenge vachida kuita maappeals, vachida kutsvagirwa malawyers but anenge achiti mari handina. Deno hama dzangu dzadzichiuya dzingade dzichitibatsirawo nekuita maappeals, kuntsvagira lawyer kuti ndiite maappeals kana kuti tindimirire panyaya dzangu but hadzisi kuuya. Saka ndo patozoitawo chipini takumudza kuti unogona kuita even appeal uri muno usina lawyer. Tine maofficers, maappeals officers vanobva vapindirawo kutomubatsira, asi but otherwise it's a big challenge because vazhinji vachona zvinovatorera time kuti vabvume kuti ndinobatsirikana. I think ndo main challenge yatinosangana nayo. Zvakaoma zvakadii kana zvikapfava sei? Ndaona pano pane madzimai zvakare, pane varume zvakare. Zvakaoma zvakadii kana kuti zvakapfava sei kushanda kana kuti kugara nehama dzinenge dziri mukati memusungwa, zvozoti varume kunyanya ndo vatinotongozoti vanotinetsei pane madzimai. Zvakakurerukirai zvakadii muri pano pachinoyamaipurisa? Ndingakuti isusu sebasa redu tatongozvijaira, hachisisiri chinhu chekuti tingati chinotiremera. Kana tichitori navo ndo mhuri yedu iyoyi. Mararamiro andinongoita nemhuri yangu kumba ndo mararamiro andinongoita navo chero vari pano pachiri. Mabatiro andinongoita vana vangu ndo mabatiro andinongovaitawo ivo. Saka it's something chisingatinetsi kuti nditi ndikatoti ndinonetseka kuti ndatambura kuti vana ava ndogara navo sei. Saka hachisi chinhu chinotiremera vasungwa. Ivo vanototitorawo dzimwe nguva, vamwe vanototora sana baba, vamwe vanototora semabrothers, vamwe vachona vakuru chaivo unova vachitoti akakuudzai kuti hakuna sekuru vadiki ndiani, muri sekuru vangu, asi uchitoona kuti munhu uyu nditori zera rasekuru vangu. Saka tinorarama tichiita kunge titori mhuri chaivo. Saka handioni paine chinotiremera. Saka ndapi mamwe ema-rehabilitation activities anoitwa pano pachinoyamaipurisa? Tine ma-rehabilitation activities akasiyana siyana. Sometimes tinorehabilitate ma-inmates edu through music. Tinoincorporate band redu, tine band redu reZPCS, Mashona Land West Band. Vanopindira vachitraina ma-inmates, madances, even kuridza ma-instruments. Tinotori nemumwe musungwa aitombopota achiti kana vachienda kuma-events kana ma-state events aya vaitoenda naye achindorovawo madrums. Ndo some of ma-rehabilitation activities atinoita. Ndofunga pamasvikawo muchitenderera zvekare maona academy redu zvarakaita. Tine agriculture, vanodzidzisawo vasungwa kubva pakutanga, kubva pakugadzira mabeds, ngatoti kutanga pakutimba chaipo, kugadzira mabeds, vachidzidzisiwa kuti garden inofamba sei, munodyara sei, nesari yenyu munoita sei, all those things vanenge vachidzidzisiwa. Ndimamwe ma-rehabilitation activities atinoita zvekare. Tinana welding, tine even car wash, vachidzidzisiwa zvekare kuti mota dzinosukwa sei, kana uchida kuzoita car wash yako unozvifambisa sei. Zvese izvozvo only to mention but a few. Tinotenda nebasa rakanaka riri kuitwa pano.
ndaona zvakare kunzoko kune madzimai varikuita pakamani varikubika varikuita zvakasiyana-siyana. Muri kungotora vanasekuru nambuya here makusazidwa uri kwanisa kutenga chikafu here kana kuti muri kushandidzana zvakare necommunity yemuchino? Pakamani iprogram yemadzimai inobatanzira madzimai emaofficers, yobatanzira zvekare madzimai emafemale officers, madzimai emamale officers, then yobatanzira zvekare maspouses emafemale officers. Saka kana vachiita bhizinesi ravo rekutengesa sadza, rekubika sadza vachitengesa sadza, havangotengeseri chete kumaofficers chete, but vanotengesera community yese. Panotori nemamwe magovernment departments yokunana education, vamwe vanotobva as far as hospital vachiuya vachitozotenga sadza pano, vachitoita lunch yavo pano. Saka hatilimiti kuti ndiani auya kuzotenga sadza pano, wese anongofira chero munhu ari kupfuura angozvipfuurirawo zvake akangofunga kuti rikandikone paprison nditenge sadza pakamani, anotongouya achitenga. Hatina vatinosarudza kana kuti vatinolimita kuti vakati ndo vatoda, vakati hatidi. Even tinozoti kune vamwe vana vaya vari kumauniversities nemacolleges vanokwanisa here kuya kuzoita maatachments avo pano, zvichida ndeveudini, zvichida ndeve vanobata nezvekumaagriculture, vamwe ndevechi, vanokwanisa here kuya kuzoita ma-internships avo pano pachimwe rivati. Zvakanyanyisa vanouya kutotaura kwandiri kutoita izvezvi. Tine about 2 ma-students anotori pa-attachment. Mumwe ndewe should be Great Zimbabwe University kana singakanganisi, then the other one should be NSU. Vanotouya vachiatachwa pano vachidzidza zvinoenderana nemacourses avanoita. Even kunana agriculture vanotouya futi vachiatachwa ma-students from different colleges. Tinoreceive vakawanda. Kutanga kwenyu kudyidzana nezvikoro izvi mauniversities aya pamakatanga zvanga zvakaoma sei? Vozozoti vanhu kuassociata kazhinji nejeri, because vanhu vachine muono wejeri rekare risati rane correctional service, naiko zvino pane siyano kuti ZPCS. Kare muchatanga kuti aiwa tinotokwanisa kushandidzana nemi venharaunda, uyai muruko, uyai tenge sadza, uyai vana ngavauye kunoita maatachments avo pano. Zvanga zvakaoma sei muchitanga kuvaengeja vane nharaunda kuti muone kuti aiwa maimedzi vanhu vakatongofanana nemi, uniform chete yasiyana, kuti ava vari kuno munoenda kumba munoita zvakasiyana-siyana, asi tese tiri vanhu. Zvanga zvakaoma sei kutanga kuvaengeja? Kutanga kuengeja vanhu vekunze at first chinhu chaita kunge chakati omei, but as time went on vanhu vakazoenda vachinzwisisa, because vanhu vaifunga kuti jere harikwanisi kuassociata nemamwe ndingati kana kuti mamwe maentities kunze kana kuti nevamwe vanhu kunze. But patairamba tichingoengeja mamwe ma-stakeholders vaiva vachitibatsira, even vachizotibatsira even kudisseminata information kuti kuprison kunoitwa zvakati, munokwanisa kuendawo kunodi kunoengeja navo, even kana muchida ma-partnerships you can go to prison. Saka vatinoita navo watinge tangoita navo ivavo vanoendawo vachitaurirawo vamwe vaya, wotozoona vamwe vakutouya kuti takanzwa nhingi kuti muri kuita zvakati naye, isusu hatingakwaniwe here, takutomuincorporata, takutoenda zvakadaro. Asi at first zvaita kunge zvinhu zvisingagoni kuitika. Tiri kuona zvakare tichipendera, tiri kuona zvakare kune hama neshamwari dzekuti sekutaura kwamabeta kuti hadzina vari kukwanisa kuya kuzovashanira. Pane here zvamuri kukwanisa kuitawo kubatsirana nehama idzi dzinenge dzisina vakukwanisa kuya kuzovashanira? Mumwe asi kutozikanwa kunzi ari kuno, vamwe vari kutonyebota andiri kuSouth Africa, vanhu vangoti vamwe akaenda board, asi vasiri kutoziva kuti hama dzavo dzinenge dzichirarama dzinenge dzinosungwa. Vamwe vatoona mafoni namba. Munozokwanisa sei kuzivisa hama dzavo dziri kunze kuti aiwa munhu wamutsvaga ari kuno, kana kuti zvinozofambiswa sei kuti hama dzikukwanisa kuzoita hama yavo iri kuno vozokwanisa kuita sei kubatsirana naye? Okay, ishuwa tinokwanisa kuvabatsira. Sezvandambotaura kuti tine department rehabilitation nedepartment rechaplain. Ivavo ndo vanoita basa iroro. Vakaona kuti musungwa uyu aita time yakareba asiri kuonekwa,
vanoziva zvavanoita, vane process, vane procedure yavanotora kuti vakwanise kuenda kunoona hama dzachona kuti vataure nadzo kuti dziuye dzichimuona. Panoitwa vanonzi home visits, vachienda vachinoonana nehama dzachona vachitraya kuti vaumbe zvekare ukama hwanga hwaputsika pakati pehama yavo iri muusungwa navo. Sezvandambotaura paipa kuti zveshuwa vamwe vanenge vaparira mhosva vavanenge vachigara navo kana kuti hama dzaanenge achigara nadzo. Saka ibasa rerehabilitation office, marehabilitation officers iyoyo kuti vaite vadzoredzere zvekare ukama huya pakati pemusungwa nehama dzake. Zvimwe tikona dzimwe hama dziri kuti dzikabuda dzodzoka, dzikabuda dzodzoka. Chii chamuri kukwanisa kuitawo seZimbabwe Prisons and Correctional Service kuitira kuti hama dzinenge dzabuda mukati meusungwa dzikwanise kunogamuchirwa? Ndoda kuti tiri kuona kuti matauro ari kuita kuti tisi kukwanisa kuzonogamuchirwa community angava mafeminist etaura kumaita kuti vanenge vakavakanganisira. Saka kuti vadzoka manje kuti vazonzwisisa kuti munhu yachinja zoisa zobhoya futi zokuona kuti munhu wako wachinja here. Ndezvipi zvamuri kuitawo kuedza kubatsirana nemuridzi kuti kana munhu abuda haasi kuzokwanisa kudzoka nekuda kwekuti mune manobatsirawo kuti paanenge akuda kunobuda okwanisawo kuti hama dzake dzizive kuti munhu akudzoka asi munhu aita sei achinja. Zvii zvamuri kuitawo kubatsira hama idzi? Alright, tine ma-awareness campaigns atinoita. Kazhinji kachona tinowanzo kuita ma-campaigns atinotaimira kana kuti panoita ma-events. Kazhinji izvezvi kutotaura kwatiri kutoita izvezvi tinotori nemamwe ma-inmates vatoenda kune imwe event iri kubhanket vachinoita vachinopa ma-testimonies about drug abuse. Saka ipo pavanenge vachiita ipo paya zvinoita kuti vanhu vavagamuchire because matauro avanenge vachiita vanenge vachitoonesa community kuti no hongu takatadza hedu asi hazviri kuti kana ndakatadza handishanduki, ndinoshanduka. Then maofficers edu zvekare vanotoedza futi kutsanangurirawo futi zvekare community kuti aiwa munhu kana akanganisa hazvirevi kuti atoshata, uya kwaita kujera hazvirevi kuti izvo yatova mhondi kana kuti yatova mbavha isingagadziriki. Munhu wekuti anotogona kutozobuda akatozova chibatsiro even muupenyu hwenyu. Tine mamwe maevents zvekare akaita sana prison day. Ikoko futi tinoita futi ma-awareness campaigns akadaro ekuti tizivise community kuti aiwa ava vasungwa vanhu kana achinge akanganisa hazvirevi kuti haachanaki, hazvirevi kuti atoshata zvachose. Anogona futi kutambirika bheki mukatogara naye akatozokubatsirai zvamanga musingafungiri kuti aigona kutozokubatsirai. Saka ndo mitro watinoita. Zvamungade kuti kana kuti mhuri yeZimbabwe izive maererano nejeri tichipendera bhoziko zvino vamwe vanonzwa ma-awareness campaigns amenjiti asi vanenge vasati vane ruzivo rwunyazozoti zvichida jeri riya rasiyana vanhu vaita sei vanhu vasiyana. Zvamungade kuudza mhuri yeZimbabwe tichipendera maererano nejeri raiko zvino chii? Okay, ndofunga regai ndimbodzokera kumashure kokuti ndofunga kudhara maiziva ichiri kunzi ZPS, Zimbabwe Prison Service, but iko zvino pava nekasika yakakawedzera kunzi correction. Kudhara ichingori Zimbabwe Prison Service vaikuti yaingonyanya kufokasa nesecurity, rehabilitation neincarceration. Ngoita make sure kuti musungwa auya kujere haabudi asi techingoita ma-rehabilitation activities aiitiwa. But iko zvino manje taakuti no musungwa kana auya yes anoda kuchengetedzwa, anoda kurehabilitatwa asi at the same time anoda futi kukorektwa. Pakukorekta kuya kunobatsira kuti even musungwa paanozobuda paya haazorambe achikomita ma-offenses because pakukorekta pane ma-processes anoshandiswa ekuti musungwa agadzirike. Tinenge tichinyanya kutarisa especially pa-behavior change of mindset, behavior change, kuchinja character yake kuti ave munhu uyaya anorarama ari in line with law and order. Saka ndo zvinoita kuti zvinotibatsira kuti titi vasungwa vedu vasazoramba vachiita re-offend. Zvamunoonawo zvingadiwe mukushandisa rehabilitation activities ari kuitwa ese pano
zvamukati zvichida kudepartment rakati kukawanawo ichi neichi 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 zvichida vasungwa vanogona kuvaonera mangwana rakanaka zvikangowedzerwa pane zvagara zviripo kare zvinogona kutibatsira egurumende. Alright, chandinongoona inini ndechekuti support tikawana support yakakwana tinokunda. Tikawana support pama rehabilitation activities edu, tikawana support even pama programs edu atinoita seZimbabwe Prisons and Correctional Service tinokunda. Aiwa, tinotenda. Kana mutiriona tambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukanda komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana.